Ah, ah, runyara, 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 ashaka vu. Ah, runyararo, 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 runyararo ashaka vu. Runyararo, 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 runyararo ashaka vu. Amen. Zvakaita nyaya yekunamata pasi pano. Izi redu iri rakati kuuya kwake baba Johani akauya kuzotora mweya wevanhu vatema. Akati ndauya pasi pano handina kuuya kuzomisa rufu, asi ndanzi mafiro evanhu chete ndiwo arongedzwe muna baba. Marimwe zuro maiti imi kana mafa mweya womunhu mutema waigadzwa mumakomo, waiswa pazvipfuyo, waiswa mumapere, waiswa mumhuka dzesango. Saka iro denga rakaramba rikati sandiyo nyaya imwe chete. Saka izwi redu rakati munhu mutema anzi afe mweya wake uinde kudenga kuna baba. Nyaya yangu iri pakuti ariko izvozvo ari kutambura nekufa kana kuti nerufu rwakaitika mukati memazuva ake ari kutadza kunamata. Zvanzi dzimwe dzenguri ndangariro dzenyu dzamunesa kuvashakabvu ndo dzinopa kuti ivo vamuke vatange kufamba pasi pano vafambe panyika. Saka izvi raita runyararo, vashakabvu ngavanyarare sekuti kufa kwavakaita rufu rwavamwari pasi pano. Zvakanzi tose tinoparara, tose tinoenda, asi tichaenda nenzira dzakasiyana siyana. Nyaya yangu iri pakuti dzimwe dzenguru unenge une ndangariro dzemafiro kana dzerufu kana dzedambudziko rawakasangana naro marimwe zuro. Zokonoka pahana yako nemwoyo wako unamate Mwari umwe chete sekuti Mwari ndiye muridzi wedu tose. Nyaya yangu iri kuti unenge une nyaya yekurangarira vabereki vako vakasoparara kare kare nokuti uri nherera. Zokonoka kumbira masimba edenga sekuti iro denga ndo muridzi wazvose pasi pano nedenga racho. Saka ndiri kuti runyararo kuvashakabvu zvainzi namatai nerunyararo, vakaparara vafi vagare kuvafi, vapenyu vagare kuvapenyu. Iwe mupenyu wasara gadzirira nzira yako yezororo nekuti kufa kunouya kasingagume. Naye Mose mambo ndiye akauya achinamata muteuro achikumbira mweya wamadzinza pasi pano. Aiti mweya washakabvu nemweya wamadzinza ngaizorodzwe vanhu vatema vanamati nemweya wamadzitateguru enyu. Naye ndiye akaimba pasi pano, akaimba achiti yedhampesi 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 yedhampesi.
Amen. Ndinotenda mazuva shoma pakati pemazuva izvozvi ndinoziva kuti une mazuva akakuomera ari kukupa kuti utadze kunamata. Izvozvi ndinoziva mune mazuva ari kukurwadzai ari kupa kuti mutadze kupfugama. Rimwe idambudziko reurwere risiri kupera pakati pemazuva ekurarama kwenyu. Imwe inhamo chaiyo igere mukati memazuva enyu nehama dzenyu nevamunoziva nevagarisani. Mamwe matambudziko ekushaga mararamiro nemagariro muchishava asi zvichiramba kubatana. Rimwe idambudziko remumba mamugere wamugere naye dzimwe dzenguva idambudziko kwamuri kumazuva ekunamata. Pamusoro penyaya yose apa hapana mutsimba ungaitwa nenyama asi zivo rina Eria. Saka Iziridu rakati tarirai mabvazuva nekuti mabvazuva akatitarisa. Rimwe idambudziko izvozvi rikutadza kuroorwa kana rikutadza kuroora. Mazuva amagare nemazuva amuri kurarama mune dambudziko ramuri kukumbira kuti dai kana kupirai. Nyaya yangu iri kuti ngatinamatei, tine mazuva atakaisirwa panyika pano. Isu takasikirwa kunamata. Abhurahama anotandara nevapfugami. Saka zvainzi minamatai mukumbire zuva kumwe musine denga riise minduro. Pakati pemazuva chete ekunamata tarisai mabvazuva. Ityai kutadza, ityai semai china yepasi pano. Zvimiro nezvisimikidzwo zvakanzi migarai kure nazvo. Uyai mugare mapege tsananguro, mugare musangano. Mazuva anodzoka Manuel Mamba anokuchingurai mugere kuidire muchinjiko. Ndinotenda mazuva mashoma ndatini vanovata nehwai vanotarisa mabvazuva vanochengera mazuva avo ekunamata. Ndini Baba Stephen Vatai nekupenya garai nenyenyedzi mazuva enyu ese. Ndatenda apostoli.